Musoro wenyaya Jesu pagomo. Musoro wenyaya unoti kubwinya kwaJesu pagomo. Funga musoro wenyaya uyu, chii chinouya kwamuri? Chinouya kwamuri. Unoziva kuti takatsanangura kuti gomo chii? Gomo ndingati ndokunosangana naMwari. Tarirai muone. Gomo kunosangana naMwari. Chinoita kuti tisangane naMwari ndau yake, tinzi vakarurama. Kana tichikwira gomo remurau, tinopedzisira tava vatsvene, tinopedzisira tava kubwinya. Kutaura kuti iro takatadza kusvika pakubwinya kwaMwari. Nokuti munhu wose wakaita sei wakatadza. Nokusatadza tinobwinya nokukwira gomo nokusangana naMwari. Asi chinzwai chinhu ichi. Zvinokwanisika kuti Jehovha unotuma mutumwa wake kuti uzosangana nesu. Iye pachake hatigari kumuona. Vashoma vanokwanisa kumuona. Nyangwe vamwe vamuona. Zvichida vari kuona Mozisi, zvichida vari kuona Eriya, zvichida vari kuona Jesu. Havana zvokwadi yekuti vaona Jehovha pachake. Nekuda kwokubwinya. Asi kune mune hwaanoda kunozviratidza. Jehovha wakati wakaonekwa naMozisi, pfuura, akazoona shure kwake achienda. Ishe wake kubwinya, kukwira tichitsvaga utsvene, rinonzi gomo raMwari. Tinorikwira kwete namakumbo, asi nokutenda. Tinenge tichitsvaga chii? Utsvene. Zvinokwanisika kuti tive neutsvene. Zvinokwanisika kuti tihuwane. Asi chinotisvitsa ipapo mirayiro yaMwari. Makanzwami Pauro achiti murau hauponese, asi murau hauponese, asi unotiisa pana Kristu. Murau hauponesi, asi unotiisa pana Kristu. Ndizvo zvinotaura Pauro izvozvo. Izvozvo kana murau uchitisvitsa pana Kristu, tava saKristu. Takutarisira panani? Pana Mwari. Kutiponesa. Tinoda kuti tisvike pana Kristu nawo. Tobva taponeswa. Tokusvedera pedyo nani? naMwari. Kubwinya. Izvozvo kubwinya tingakuti chinhu chipi? Kubwinya tingati zvakafanana neutsvene. Kana wava neutsvene hwakubwinya. Naizvozvo kubwinya kunoreva kuti kururama kwaita sekwawandisa. Zvinhu zvaunogara uchiita zvakarurama. Zvimwe chetezvo tinoti kubwinya.
noruponeso noutsvene zvinouya nemurava. Mumwe chete anoti wakanaka, wakatendeka, murava mutsvene. Murava uri holy. Naizvozvo gomo nderemurayiro tinokwira nokutenda nokuita zviri pamurava kuti tisangane naKristu, tinenge tichivaravira kuti tibwinye naKristu. Zvatinovavarira ndozvatinotsvaga kutenda. Tiverenge nyaya zvino wakati kwavari, zviro kwazvo ndinoti kwamuri, vamwe varipo kuna vamire pano vasingazoona rufu vasati vavona usho hwaMwari huchiuya nesimba. Mazuva matanhatu akati apfuura, Jesu akatora Petro naJakobho naJohani akaenda navo kurutivi mugomo refu vari voga. Akashanduka pamberi pavo, nguo dzake dzikapenya dzikachena zvikuru. Kuno mutsvuku pano panyika ungagona kudzichenesa dzikadaro. Eria naMozisi vakaonekwa navo vachitaurirana naJesu. Petro akapindura akati kuna Jesu, Rabhi, zvakanaka vake matumba matatu, rimwe renyu, rimwe raMozisi, rimwe raEria. Nokuti wakanga asingazive chaanotaura, nokuti vakatya zvikuru. Zvino gore rikauya rikavafukidza, uye rikabuda mugore richiti, uyu mwanakomana wangu unodikanwa, mumunzwe. Kamwe vakati vachiringa-ringa, havana kuzoona munhu, asi Jesu bedzi anavo. Zvino vakati vachiburuka mugomo, akavarayira kuti varege kuudza munhu zvavakanga vaona kusvikira mwanakomana womunhu amuka kuvakafa. Vakarichengeta shoko iro vachiita nyaya pakati pavo kuti kumuka kwavakafa chiiko. Vakamubvunza vachiti, vanyori vanotaurireiko vachiti, Eria unofanira kutanga kuuya? Akati kwavari, Eria uchatanga kuuya hake avandudze zvinhu zvose. Asi kwakagonyorwa seiko mwanakomana womunhu kuti uchatambudzika asi ndinoti kwamuri, Eria wakatosvika, vakamuitira zvose vakanga vachida navo, sezvakanyorwa pamusoro pake. Shoko iro rinoshamisa. Eria ndiani? Takambonzwa zviverengwa zvapera Jesu paaibvunza vanhu kuti munofunga kuti ndini ani? Vamwe vakati ndiwe Eria, vamwe vakati ndiMozisi, vamwe vakati ndini mumwe wavaprofita vakuru, vamwe vakati ndiJohani Mubhabhatidzi. Ko imimi munofunga kuti ndinani? Petro akati ndini Kristu waJehovha. Nyararai musaudza vanhu pamusoro pazvo. Asi handinoda kutaurirai zvinezvi. Kristu ungadai wakataura nemadimikira zvaakabvunzwa navarume ava vakanga voburuka gomo, zvaakabvunzwa nezvaEria. Ungadai wakataura kuti ndini Eria. Zvinzwa, sei uri Eria? Ndopatoda kuenda ipapo. Asi rangarirai, wakatiwo Johani Mubhabhatidzi ndiani?
ndiEriya, nyaya yatakaverenga kare pachitaurwa pamusoro pokuurawa kwaJohani Mubhabhatidzi naHerodhi. Zvadaro izvi, fungisisai, nokuti Kristu unokwanisa kunge uri Mozesiwo. Zvaitika sei izvozvo? Nhorwa iripo iri pamusoro peshoko. Shoko rakauya kuna Mozesi nerakauya navaprofita ndiye Kristu. Murawo wakasanangurwa navaprofita ndiye Kristu. Hatisi kuti Kristu ndiye Eriya panyama, asi Kristu unotaura kuti ndakauya kuti ndizokuzivisai zvokwadi, ndakauya kuti ndizotsanangura zvinhu zvose. Iroro shoko tinorinzwawo panapa. Kuti vadzidzi vanotaura vachiti Eriya uchatanga kuuya hake avandudze zvinhu zvose, asi kwakanyorwa seiko zvoMwanakomana woMunhu uchatambudzika zvikuru nokunzvizwa. Mhinduro yaakapa kuvadzidzi bvunza kuti Eriya haatange kuuya here? Vakazopedzisira nekuti Eriya wakatouya kare. Izvozvo Kristu ndiye Eriya, pasina kuti Johani Mubhabhatidzi. Kristu ndiye Eriyawo. Sei tichiti Kristu ndiye Eriya? Nekuti Kristu ndiye shoko ravaprofita. Izvozvo Kristu ndiye murawo, ndiye Mozesiwo. Asi chiitiko chakaitika pagomo chingave netsanangudzo dzakasiyana siyana. Chakaratidzwa Kristu kusangana Eriya Mozesi, zvikanzi wakanga womhwinya, wakachena nei? Nokururama, kuchengetedza murau waMozesi. Chipiri, kuchengetedza zvakataurwa navaprofita. Kuchengetedza murau waMozesi, kuzadzisa zvakataurwa navaprofita. Zvinhu zviri izvozvo zvinotikoshera, kuti ndozviri kutipa Kristu apa. Zvikanzi Kristu wakasangana navo pagomo. Paakakwira pagomo, wakasvika pakubwinya, kugona murau wose, kuzadzisa zvose zvakataurwa navaprofita. Saka wakanga uchipenya, wafanana nemurau, wafanana navaprofita, wave mutsvene, wakunda zvose. Vaprofita kuna Mwari. Kristu haasina kudzoserwa, wazadzisa vaprofita. Asizve wachengetedza murau yose, wakunda murayo. Naizvozvo wabwinya, wakava munhu mutsvene. Nguo dzake dzaibwinya, suku inokwanisa kuchenesa kusvika ipapo. Vanhu vakaonekwa achitaurirana nani? Eriya naMozesi. Pakare pagore rikavafukidza,
hapasi kubuda shoko rekuti ndiye mwanakomana wangu wandinofarira. Shoko riri kubuda iri. Riri kubuda. Vhesi zvino gore rikauya rikavafukidza. Zwi rikabuda gore richiti uyu mwanakomana wangu unodikanwa mumunzwei. Tikazvifunga izvozvo takunetsekana zvakare kuti kunzi mwanakomana ndiani? Kristu chete. Kana kuti zvose zviri mugore umu vatatu ava chiri chinhu chimwe chete, kana kuti vaviri ava vakava chinhu chimwe chete muna Kristu. Zvikanzi pasangana murau navaprofita paita mwanakomana waMwari. Zvinhu izvozvo zvakawirirana panenge pava nemwanakomana waMwari. Naizvozvo iwe ungadanidzwe kunzi mwanakomana waMwari. Atadaro iwe unganzi mwanakomana waMwari kana uchizadzisa murayiro, zwa vaprofita, chengeta murayiro, zadzisa vaprofita. Kanzi iwe ungava mwanakomana waMwari. Chinotinetsa ipapo ndechekuti hatikwanisi kubata Jesu nekuti takatongosiyana. Asi tokuratidzwa kunzi izvi ndizvo zvinodiwa muite semubwinye muve vatsvene. Kana masangana naEriya masanganawo naMozisi mava vatsvene. Tinogoziva sei kuti takasangana naMozisi imi vaprista navaprofita? Munozviziva sei kuti makasangana naMozisi naEriya? Nekuti zvinhu izvi zvinokwanisa kuitika muupenyu hwenyu, kana kuhope dzenyu zvinokwanisa kuitika, kana maziso enyu akasvinura. Mazuva ano zvishamiso zvaakuonekwa muchadenga. Dzimwe nguva unobva watoziva kuti izvi zvinhu zviri kuratidzwa inini, nekuti dzimwe nguva vamwe vanhu havazvioni, iwe chete ndiwe unenge wazviona. Varipo varoyi vanotemera kuhope zviya, vanenge vachida kuzotepa pfungwa dzako. Saka zvinokwanisa kuvanzirwa kwavari izvozvo. Kana vachinge vari kuhope vachida kuuya kuhope kuzonzwa kuti unoti vashayisa kuhope, uya masikati. Masikati unenge wakadzima zvinhu zvose. Havachanyatsobata chokwadi kuti chii chakachiita. Pfungwa dzangu dzinofunga zvakawanda. Ndichafunga kuti ndaona ndisina kuona. Tsauko kusangana naEriya nokusangana naMozisi zvinotiita vatsvene. Zvino vakati kwavari, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, vamwe varipo navamire pano vasingazoone rufu vasati vaona ushe hwaMwari huchiuya nesimba. Ushe hwaMwari hunouya sei kune simba? Vakanga varipo here vadzidzi vakaona ushe hwaMwari huchiuya nesimba? Zvinomborevei kuti kudzotsera pachinhu chimwe chete, vaprofita naEriya. Kana zvasangana izvi tati pava nemweya mutsvene. Mazvizwa. Kana zvasangana pava nemweya mutsvene. Murau mutsvene nechakati. Profita zvavakataura zvitsvene.
asi zvakasangana pane mweya mutsvene. Izvozvo inzwi ravaprofita rakafanirwa kuteererwa naniko mimi. Rinoita kunge rakare kare bhati rinodzidzisa rinokuvadza nai naKristu. Nomurawo unoda kuchengetedzwa. Mungarashe murawo nokuti hamungasvike pakuguma, hamungasvike pakuva nemweya mutsvene. Izvozvo kana musina kusvika pakuva nemweya mutsvene, hamuna kuona umambo hwaMwari huchiuya nesimba, nokuti mweya mutsvene ndo simba raMwari. Murawo uchizadziswa pane utsvene. Vanokudzosera murawo zvoda kuti vanokutaurira dzimwe nguva zvinhu zvisipo zvamusati zvambonyorwa. Apa munofanirwa kufamba so, munofanirwa kufamba so, munofanirwa kufamba so, kuti Mwari ndozvaataura kuti zvichaitika. Famba kudaro mazadzisa vaprofita. Zvozvo zvisimo mubhuku ravo ravaprofita, zvisimo pamurava. Asi pane chikuda kuti Mwari anoda kuti musvike pane imwe nhambo. Pakanzi Abhurahama kwira mugomo ubayire mwanakomana, Abhurahama hapana akanga akazviverenga zvinhu, akatoita sokuudzwa kwaaita. Izvozvo rikava shoko ratinoverenga. Abhurahama waida kuuraya mwanakomana wake achinge ari oga, mwana wenhaka. Wakatobata zibanga rake akada kumucheka. Akazonzi mira, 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 mira. Ndaona kuti wakatendeka, ndaona kuti unoteerera. Tingazviti muidzo here? Tingazviti isu tinoidzwawo kuti tionekwe kunzi tinoda Mwari here? Mwari vakatoa kuda Mwari. Ngatirangarire kuda Mwari. Ngatirangarire kuzadzisa murayiro. Ngatirangarire kuteerera vaprofita. Ngatiite zvakarurama. Tuhwe utsvene, mweya wesimba hwaMwari, umambo hwaMwari hunenge hwatisvika pakati. Wakafunga kuti pamwe tichizoona zvinhu zvinoshamisa muchadenga, kuva Mwari kutozviona nyangwe nanhasi. Kuti vamwe vaizorarama kusvikira Mwari achiuya pasasa, hatizivi. Takuti kune vamwe vanotorarama iko zvino, vakanga varipo panguva yaJesu, vachavepo kusvikira pakudzoka kwake. Umambo hunouya nesimba nokudzoka kwaKristu here? Hongu, kudzoka kwaKristu umambo hune simba huri kudzoka. Nekuti tadzidziswa kuti nomurava zvinotipa Kristu. Saka hatizi tichararama kuti tione umambo hune simba huchisvika, tichingozadzisa murayiro nekunzwa shoko raMwari. Mazuva matanhatu akapfuura, Jesu akatora Petro naJakobho naJohani akaenda navo kugomo refu, akashanduka pamberi pavo. Zvichida apa tingapati vakaenda kunonyengetera mugomo. Asi remember kuti takatiwo mugomo murayiro. Naizvozvo wakakwira pashoko raMwari nokunyengetera achishandisa shoko raMwari. Akanzi wakwira mugomo, meno akadzika. Zvoreva kuti wabatwa neutsvene, wabatwa neutsvene.
kana wakasadzikapo wakufamba neupenyu. Munhu wakadaro tinokuspekta kuti kana takamugumba tambopona. Zvinhu zvinotinetsa panyama zvichida zvinotinetsa pamweya zvingaguma paari tamugumba kana kuti wakaisa maoko ake pamusoro kwanisa kutitaurira kuti nayai kanaka. Kundinetsa zvinonzi akatora Jakobo naJohana akaenda navo kurutivi mugomo refu vari voga, akashanduka pamberi pavo. Ukanzwa vangoenda navo kurutivi kwavakaenda kumusoro kwegomo zvichida vakasvika kumusoro kwegomo vakaenda kurutivi mushana vari voga, vakava mugore vakaona kubwinya kwaMwari, vakaona Mozisi vakanga vasati vamboona, vakanga vakangonzwa nezvake, vakaona Eliya vakanga vasati vamboona, vakangonzwa nezvake. Eliya uchimirira vaprofita vose, Mozisi uchimirira murayiro. Zvikadzi vasanganidzwa nokubwinya, kana vakapindawo mugore varume ava, iyo tinoti vakava vatsvene, pane chavakamirira. Zvobva zvototanga kuti varume ava vatatu pane chavakamirira. Kuda pavari kereke yani nekuti vakabatwa nokubwinya vari pagomo, vakaiswa mukati mokubwinya. Asi kana vaiona zvinhu izvi vari kunze kwegore, vachiona zvichiitika mugore, zvatosiyana, vangori mawitness chete. Asi wakava mutsvene ndiKristu. Kutevedzera Jesu, yapedzera kunzwa kunzi tofanirwa kuteerera Jesu. Takaunzwa kunzi kuteerera Jesu kwakaita sei. Zvirambe nditeerere. Apa tiri kuudzwa kunzi kusangana nomurawo kana kuti murayiro navaprofita, kuteerera Jesu. Zvatinofanira kunge takananga kubwinya, utsvene. Kati utsvene hunobva mukururama, kumuka uri mutsvene. Takatadza tose zvichida unotogeinwa pekuziva murawo nekuziva shoko. Akashanduka pamberi pavo, nguo dzake dzikapenya dzikachena zvikuru, hakuna mutsiko panyika ungagona kudzichenesa. Nguo dzake dzakachinja dzikachena. Nesuwo tinoshanduka, tikava vatsvene nokuda kwomurayiro, nokuda kweshoko raMwari. Eliya naMozisi vakaonekwa navo vachitaurirana naJesu. Chaiva chimwe chinhu chekuti vaitaurirana kumamwe mabhaibheri, kune mamwe magosiperi anonzi vaitaurirana
zvokukwira kwake kudenga, zvokufa kwaJesu nokukwira kwake kudenga, zvida tozvinzwa namamwe magozo, hatingazvidhisimisi. Asi apa ndinoti Mwari wakanga uda kutiratidza chinhu chimwe, kuti Eriya naMozisi zvinosangana pana Kristu, uye simba ravaprofita vakaitawo saMozisi unotipfumbura, nekuti vakadanidzira kuna Mozisi vakati, zvose Mwari zvaanokutaurira tichazviita. Ndonyaya yacho iri kuiona. Kuna Jesu zvakanaka zvatiri pano, ngativake matumba matatu, rimwe renyu, rimwe raMozisi, rimwe raEriya, nokuti vasingazivi chanotaura nokuti vakasisa zvikuru. Matumba matatu kugara paisi Jesu Kristu. Nawo Mwari ngaakuite. Izvo zvatinotaura tichiti matumba izvi, tinotaurawo mutambo wematumba, nedzimwe nguva mazuva edu okunamata nawo mutambo wematumba, zvichida zvinotikwidza kuna Kristu. Zvafanana nekutenda kwavaIsraeri, kana wapedza mazuva manomwe nezuva resere, Mwari unovadana kuti vamushanyire vagorwa naye. Zvakadaro zvichitaura chinhu mazuva matanhatu, zuva renomwe vakasangana. Sabata rinogwanikwawo pamutambo wematumba, ndozuva rekupedzisira rechisere, retinomwa, asi resere mabiko. Tingangopwanya zvedu mamwe mazuva manomwe, asi pane zuva ratinodedzerwa pamabiko. Tinotanga neSabata, vhiki rose chitanu, tozopedzisira neSabata. PaSabata iroro ndopanodyiwa. Vakataura achidaro asingazivi zvavanotaura, nokutaurisa zvikuru. Machechi aya atinawo aya mazita dzimwe nguva avanhu, murikuona, zvinova chinhu chekurangarira vanhu vaibata Mwari. Machechi ana mazita, asi hazvirevi kuti kana mazita akadaro matsvene ivori rangaridzo chete. Izvo Petro tingati waida kusiya rangaridzo pamusoro pegomo kana parutivi rwegomo, achiitira ani isusu kuti tizotepa. Nekuti waisiya mufananidzo wamakereke uripo. Une mazita ani? aPetro. Une mazita rani? Zita raEriya, zita raMozisi, nezita raJesu. Zvinhu zvitatu zviri separate, asi chinhu chinochita.
simudza Kristu ari mumwoyo mako kudzana vaprofita nomurayiro. Simudza Kristu amire atange kushumira mukati mako, aite munana yake. Shoko ratiri kuwana iroro. Munogore rakauya rikavafukidza inzwi rakabuda mugore richiti, uyu mwanakomana wangu unodikanwa, mumunzwei. Tichinzwe chii? Kristu Jesu. Zvokwadi vakatitaurira zvinhu zvinoshamisa, ndizvo zvinhu zvatinoverenga mumagospera. Takafanira kuzvinzwa izvozvo. Nyangwe zvazvo zvine tsanangudzo kuvaprofita nokumurayiro. Vakati vachingaringa, havana kubva vaona munhu ati Jesu bedzi. Kuona Jesu kanzi ndiye mwanakomana wangu wandinodikisa. Shoko raMwari ndiro raanodikisa. Zvinonzi wakakudza zita rake neshoko rake kupfuura zvinhu zvose. Kupera marakingani zvinhu. Zvinoona na132 wakakudza zita rake neshoko rake kupfuura zvinhu zvose. Vakati vachiburuka mugomo akavarayira kuti vagokuudza munhu zvavakanga vaona kusvikira mwanakomana womunhu amuka kuvakafa. Zvarakidzwa kuti Eriya naMozisi vapenyu. Naizvozvo vakaita sevanhu vakamuka kuvakafa. Eriya, Mozisi wakanzi uchasanganiswa nevanhu vake, zvitingati akafa. Asi Eriya haana kufa. Akatorwa nechamupupuri chakamuendesa kwachakamuendesa. Eriya wakafa here paakatorwa nechamupupuri? Kuti wakandozorodzwa kumwe, akangomubvumidza kuti abatwe navanhu chete. Naiye Mozisi chamugomo. Zvika Joshua wakaona paakafira kusiya wafa. Kana zviri izvo ndiye akamuvigawo aiziva paakafira. Dzimwe nguva haana kutombokaona. Mozisi wakatorwa neiro, wakaita kunge wafa. Asi kana tisina mutumbi wake, toziva sei kuti haana kufa? Hatina mutumbi wake. Naizvozvo mupenyu. Zvarakidzwa ndechekuti Mozisi naEriya vapenyu. Kristu mupenyuwo. Mozisi naEriya kana vari vapenyu ndokupona kwaKristu. Makanzwa achitaura kuti handina kuuya kuzopfudza murayiro, asi ndakauya kuzoita sei? Kuzouzadzikisa. Hakuna donhwe rechinyoro romurayiro ringabve pamurayiro. Zvinhu zvose zvisina kuzadzikiswa. Kazi denga nenyika haringatombopera, haringatomboka. Denga nenyika ringatopera iyo,
murawo usati washaya simba, murawo navaprofita zvisati zvashaya simba. Naizvozvo tinogara takataura kumurawo nokuvaprofita. Nyangwe nazvino zvine zvazvinotidzidzisa, zvinotichenesa, zvinotiudza pedyo naKristu. Regedzai Kristu aite basa rake rokupedzisa. Asi imi tendai, imi itai sezvataurwa naKristu. Itai murawo, itai vaprofita, muzadzise zvakaipa. Mukai kubva mukufa, mukai saEriya, mukai saMozisi. Asi tinoda kuvandudzwawo, nekuti kana muchiona muprofita achiuya, zvinoreva kuti isusu tarashika, kuti pane zvinhu zvatinofanirwa kuita, zvatinofanirwa kuteerera kwaari, nekuti zvakanzi tumidzira munhu akaita saMozisi. Tinofanirwa kuita sekuteerera. Izvozvo tinofanirwa kuvandudzwa shoko ravaprofita. Tidzokere pai? Tive vakarurama. Tihambe noupenyu. Aiwa hama vangu, chengetedze murawo, chengetedze vaprofita, nekuti ndiye Jesu. Zvakanaka murusununguko rwatinaro muna Kristu Jesu. Tiziva kuti kana tikabata, tikarava murayiro, tikarangarira, tichava zvitsvene, ticharamba kuita zvakaipa. Mwari woga akakubudisai munyika yeIjipiti. Makanga muri varanda, makanga muri varanda vaSatani. Wakakupai rugare, wakati mukava navamwe kunze kwenyu. Unorova vana nekuda kwezvivi zvamadzibaba enyu. Kune rudzi rwechina nerwechitatu. Asi ndichiitira nyasha vanondida, vanochengedza mirayiro yangu. Kusvikira kune rudzi rweshumwe. Ngatichengetedzei mirayiro yaMwari. Tikudze zita rake, tibate noutsvene, tichengetedze maSabata ake, tikudze baba namai vedu. Musauraye, musabe, musaita cheupongo, musapupura nhema, musachiva kana kuchochora. Mwari wakanaka unotirayiridza, unotirangaridza zvinhu. Chengetedzai murawo, munzwe zvinotaurwa navaprofita. Kubva zvino tichisangana zvakare. Tichisangana zvakare paimwe nguva. Mwari ngave nemi.